unenge mufananidzo uri unenge mupikicha wakaonekwa unenge wakafanana nemi kana kuti uchipiwa nemasabhuku. Saka tatitibvunzawo kuti mune ruzivo here, ndimi wacho here, pamwe tingango mungarambe muchingotaurwa munyika womusirimi, kana musirimi zvenyu motowatangudzwa kuti zvapera. Nyaya panenge pasina pamusoro edare rese ndingati sekufamba kwazvakaita Mr. Andrew Tarumba tamawatsi aiwa handirotendi ndingati sekutaurwa nekufamba kwazvakaita chekupokana handina. Ndingangoitewo hangu ma1 or 2 endinogona kuzongoona kuti umu nemumu aiwa handizvo, asi ndisina kupokana kwakanyanya. chii chakaitika chamusi kupokana nechamunozopokana kuti icho ndo chakupokana nacho? Mafambiro azvakaita kufamba kwazvakaita ndekuti ini ndakanga ndingati mafambiro azvakaita ini ndakanga ndisina vhidhiyo nekutorwa kwaro pamwe pacho tingati zvinogona kuti padabva kana mungava mumisikanzwa kana mungava mukuwirirana kana mungave mukusawirirana uchapupu chaiwo panapa ndigone kunge ndinako ndochekutanga. Chechitu ndingati zvaita saizvozvo mabudiro arakazoita nekwarakabva nako nemafambiro aro handina umbo handina uchapupu nazvo. Makangoitawo sekunza kuti matorwa vhidhiyo. Ndingati nechimwe chikamu ndakazokuita zvekunzwa iri nyaya. Unoziva kuti akakutora vhidhiyo ndiani? Aiwa ipapo kunyatsoti uchapupu uzere chairo. Asi akamborona vhidhiyo racho? Ndingati kuriona ndakazosanganawo naro but arakatonetsa kuti ndirione. Akarona? Richiratidza kuti riri kutorwa nani. Toda kurerutsa nyaya yako. Aiwa nanhasi tiri kufambira pamwe chete, handina dambudziko. Saka manzwa ndati ndine ma1 or 2 things handina kupokana nazvo. Ndingati pakutorwa kwarakaitwa tingati rakatoreka kana neshamwari yangu yechidzimai. Amai wanai wacho iye usingazivi. Saka ndati zvimwe zvacho zvinogona kunge zviri pamisikanzwa inyaya yawana misikanzwa yevanhu vatuna takatorwa vanhu vachiwirirana asi mukuwirirana kuzotumirwa manje kufamba kwarakazoita ane kuzodii aiwa ipapo chete ipapo yashuwa ipapo zvikadaro manje zvachita zvekufamba rakazofamba haro asi maitiro akushamari nyaya yevhidhiyo rakaunzwa kunonguriya richitaura kuti pakutorwa asi pakuzofambiswa manje raakudaiwa nokuda ndopane akazoposta kuti vanhu vese vadini varione asi ranga ratorwa neshamwari wachiwiriranawo zoyaya achitarisawo shamwari ndo yakatora iri apo pamwe zvazvisii pamwe angonaridzwa kuti riri kutorwawo. zvinhu zvinowanisha kana muri nyaya dzakaita seidzodzo dzemisikanzwa mazara raita ari kuziziva here kuitira kuti risazonyanya kuzara kudaro. Kuzara kwaro handine uchapupu wakanyanyisa kuti rakanyanya kuzara because ndakatofamba nzvimbo dzakati wandei ndikatombodaidzwa even nekururawo ndikatombodaidzwa wadzikisa mawatsi futi waite pavhidhiyo iyo hapana voisi yako iramba kubuda ndo zvauri kuita asi ndiri kuzama wane kutaura atiti aura pavhidhiyo iyoyo hausi kutaura uchingodaidai muchikuita maonengeswa nyika yedu maonero andakazviita zvakandibata zvakanyanyisa nekuti ndaisatarisira kuti zvinhu zvinodi zvinosvika ipapo kana even umwe wangu paakaritora akagara naro ndakandisitorina uchapupu wekuti anaro ndaifunga kuti chinhu chekuti munhu munogona kuchita mumisikanzwa chobva chatopera ipapo because chinhu chinenge chaitwa under the roof
uruzviziva kuti wakaita musikana asi kuramba ari kubvumwana achiti azaitwa paushamwari hwe1 2 wakauya achadzima umwe wacho ari pari zvino ndingatadze kuziva bhozi akapedzisira kumbotaura neni achiti ari warare handisi kuzosiwa wangu kuti ari papi pacho muridzi wemunhu wamaita musikambo muri mese anozviziva kuti ane muridzi papa ndisiwo handizvisivi hautozvizivi kuti ane muridzi aiwa handizvisivi aiwa uri kutadza kupindura zvekubvunzwa namambo mambo wari kuti muridzi wemunhu iye anozviziviro ndo zvamaita kwete kuti wari kugara wese pandiri kuti muridzi wemunhu ini kubva ndichitanga kudanana naye handina kuziva kuti ane muridzi ndakangotiwo mubvanawo wandaonawo mai wepai taomba mumba mani kwari kweza nemukadzi kwari kweza kwari kweza saka mai ingoti mupe mumba memukadzi ndo pandiri kuti umwe munhu anogona kugara ega akazvimiririra umwe munhu anogona kurarama sei hatizi umwe anogona kugara natete umwe anogona kugara nasekuru ipapo uchapupu unenge usinawo ngozi zvinhu zvekuti mune muchiona nangu wadiki nekuda kwemabasa magarira munoita kufire chikunombo uchaumba akasara kwamabhudzero kwani ndiripo pamadhibha pamadhibha panhawaro chaipo panhawaro ipapa ichimenekedza mukati metinawo ndozvinoita unhu hwevanhu kana hwavakuda kubuda pachena noziyana chaumba vaya vakamboita nyaya kwamadhibha ndo vanachaumba ndiwo mosho ndiwawo chaipo saka ane ubenzi wakuda oita sei ndingaite sedinokukumbirai sedare pane pamati ndo vanachaumba waya wekuita nyaya dzekwamadhibha handizivi pane mbiri here pane imwe here ndinogona kunge ndisingazive zvangu ini ndakuziva ndikutotaurirawa iyo hainene dare its okay dare ndomawacho hawana chaumba takawanda big family tiri family yakati kuri zvakanyanya manje nekuita ikoko misikanzwa iyo zvinokudza family zvinotonyadzisa kana baba wangu chaivo zvandakaita hawatori nachimiro izvo imbovhura mufoni mako mufoni mangu hangu zvinonyadziswa kunge nyaya yekuita kwako kwabva kwasvika pamberi penyika tinozikanwa stereki vanhu vanobvunza kuti munhu anobva kuponzwa chiduku ndizvozvo hurumende yobva yati machiduku maane chivanhu chakadai here ichokwadi saka ninoda kuti ite seni inini zvandinongotaura ndezvekuti ini ndorarama pasi pemutemo handirarami pamusoro pemutemo imi sewakuru wangu ndimunoziva kana mwana achinge atadza nemutuwo uyu anobatwa so handina chandoziva ndichiri mudiki saka ni iwe wakazoona kuti uyu munhu wauri kuti handizivi kuti ane murume here kana kuti ifambi hausati wanzorinyanya rokuti ane murume wako handisati uchapupu unotozobva kwaari dai kuri kwekuti takatarisana undibuditsira uchapupu tinogona kuirana nazvo kana kuvokana nazvo tikange takagarisana takatarisana mai wenyu mai machinji mudzimai vangu anoti ndimusikana inini mudzimai vangu ndinaye umwe anoti hanzandaroorwa umwe anoti ndakati ane murume kari kari isu tiri kumbwa hatisi kupedza nyaya yako because haipo musikana wacho hapo murume wacho hatidi kumutsvaga tikamutsvaga pamwe tingarwisandisei pasingarwisaniswa vanhu havarwi havarwi vanhu vachiruma mukaona vachirwa
njere shoma ai mudho ndiwe zvako vamweri vanoti kuona mwachifamba chero wati sekuru waasingazivi utotsvaga zvekudai ndamuuraya. isusu tinokoshesa kutaurirana nekunzwisisana nekubata chokwadi. uyu akati mukadzi wangu haugoni kunditi mukadzi wangu, mukadzi asina uchapupu, tisi asina kundiudza. Tinonyeperwa matinofamba makanyanya, kozi tajaira kufamba tinorarama mukunyeperwa mumanyepo nechokwadi. chaomba zvauri kutaura hazvitauro nemunhu wemurume kuti ndinenge uchida uchapupu wekuti mukadzi wemunhu. Aiwa, ndiri kupinda, ndiri kuedza Nozo aya aimbotaurwa neumwe mukuru musharukwa aiti kusabereka kwakafanana nekufa. Zvautaura hazvitaurwe semunhu wemurume. ndinotenda nemashoko enyu akuru wangu. Hazvitaurwe. Dei wangogumira pekuti ndaisaziva kuti mukadzi wemunhu. Saka ndati ndinotenda Kwete kuti unoda uchapupu. ndichiri mudikizve. ane mhosva yake zangu takuti mhosva iye murume wacho ndiye acha kana achiona kana ari pano achisotwa nezvari kutaura ndiye achakutsvaka. Ndinotenda tozonzwa mudarisi tangokuonesa kuti wakapfumura nyika yedu. ndinozvibvuma changamiro wangu. unoti kudini kupfumura nyika yedu? ndadzoka paya paya zvepekuti ndinotokumbira kubva kwamuri. ndimi munoziva shamhe munorovesana wenyu. ngatange takurotasaona munhu wake akazobuda pachena ndopatinotangira. Ndinotenda. inotangodaidza kuti tione kuti ndiani munhu akadai tatokuona takuziva. Aiwa, ndinotenda. nekwawakabarwa kwachaomba kwacho ndinokuziva. Ndinotenda hangu. But usafarisi uchidaro. Ndiri Kana kutonyanya. ari patina yako yaitora usingazivi yaida kumboti zvidini. Ndo paya pandataura kuti mukufarisa iwe unenge uchitofunga kuti pamwe hapana zvinhu zvekuti munhu angofarisa nguva diki diki obva adzokera paunoma hwake. But wotozoona kuti njere pamwe dzine dzarasika pamwe kuzotozvichengeta nekuti hazvichengetwe nemunhu ari nomauyo. Ungadai kuti vhidhiyo yatotaridzwa yakatotaridzwa nyika yese, saka hapana chandichatya payi. Ndakatonuna, saka kunanikwa ndichatya. kana akatombomerera kumboenda bati mambo nezvaakaita buzva ayangobvaba papo afanira kubvaba zvinezvi hatina chatinomuita because hatisataona patina toda patina yacho. Kana tisina kuona patina yacho toda kuona anoti murume womukadzi wako. Nyaya ndopaya kutanga kubhebha because kana hapana munhu ane kusaziya haisi defense. kuti handaisaziya kuti pane murume haisi defense imhosva. saka na hatingatarisiri izvozvo. handiti mazindoindiri kufunga kuti hapana kuti aida kuona munhu wacho anogara kunoita zviziva kuti unogazimachibva Aiwa, ndizvozvo mwe ndizvo ndopandinogara ende nguva yese neiriripo. inyaya yedu waisateyimakuwa isusu kana aona kuti ndo nyaya yake